Good evening, Zimbabwe. Maskwera sei, maskwera erevatarire. Kusangana kwatinoita pano pachano page renyu paurimbo TV. Tinokutambirai nemufaro vatariri. Pano patinenge tichikupakurai nhau zuva nezuva dzinenge dzichiitika munyika yedu yeZimbabwe. Dzakaita senhau dzatakuigirai nhasi uno. So munongokurudzirwa kunzi kana uri mutsva uchangotanga kuti visitirawo, please don't forget kubaya button rakazisubscribe. Naizvozvo rega tipinde munhau dzedu dzanhasi. Mune dzimwe nhau mhuri yeZimbabwe dziri kutenderera munyika yedu yeZimbabwe ndeuyo anonzi Sengezo Tshabangu, uyo ari kufungidzirwa kunzi ari kushanda nechikwata cheZANU-PF. Nhasi uno adzoka zvakare achitaurayo kuti pama MPs ari kukonsesta pamabai election ari kuuya ayo achaitwa musi wa4 February. Kune vese vakarikoliwa naTshabangu uyo, kana paine vari kushandisa party name rebato reCCC havasi kubvumidza kunge vachizokonsesta kana kuti kuzoparticipata pamabai election. So ari kunziye ane 23 ma MPs kana kuti macandidates under the CCC avo varambidzwa mure Zimbabwe kunge vachiparticipata pamabai election ari kuuya mure Zimbabwe. Ruzhinji reZimbabwe raziviswa nhau idzi neinonziyo ZANU-PF patriotic mure Zimbabwe. Izvo zvinova zvapisa Citizen Coalition for Change machampions nhasi uno apiswa hasha mure Zimbabwe achiti Tshabangu uyu azobuda pachena mure Zimbabwe kuti mushanti webato reZANU-PF kana kuti iproxy reZANU-PF mure Zimbabwe. So tisingapedze nguva mure Zimbabwe, pane iro post yaiswa neZANU-PF patriotic rinova peji rinotungamirirwa nezvikwata zveZANU-PF mure Zimbabwe ranyora iro richiti Chamisasi Tshabangu strike again. Chamisasi interim secretary general Sengezo Tshabangu has filed an urgent court application seeking to stop the participation of 23 candidates under the CCC ban in the upcoming February 3 by election mure Zimbabwe. Ndofunga ndo zvamuri kuona apa mure Zimbabwe. Zvakare izvozvo tichidzokera futi kumashure patriotic ZANU-PF patriots iyoyi zvakare ine post yaikamboisa ichitaurayo kuti vagift Ostalo Siziba vanova MP vari kukonzesta kuita MP wePelenda Bashabalala kunzvimbo yeBulawayo. Vane post yavakamboisaiwo veZANU-PF vachitaura kuti Ostalosi wouldn't be on the ballot paper mure Zimbabwe. Saka kureva kuti zvese zviri kuitwa mubato reCCC ZANU-PF iri kutoziva nekare mushure mekunge ine wavo wavari kushandisa Tshabangu mure Zimbabwe. Ndozvimwe zvezvimwe zvamuri kuona izvi. Tshabangu ari kunzi arambidza vanhu 23 kunge vachiparticipata pamabai election ari kuitwa musi wa3 February mure Zimbabwe 2024. Naizvozvo ndizvo kanhau dzanga tinadzo nhasi uno. Munopowo pfungwa dzenyu through comment section kuti tinzwe kuti muri kufungawo sei semacitizen eZimbabwe. Munoona sei nyaya iyi iri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Dzimwe nhau katinokupakurirai maawa anotevera munongokurudzira vatariri kunge muchiti subscribawo mobva maisa kachigumwe kakanzi like kureva kuti munenge matotsigira peji rinori kuitira kuti riende mberi. Muve nezuva rakanaka vatariri, kwese kwamuri.